Apa pane kitchen yanga iripo. Neapa pane kitchen yanga iripo. Neapa pane kitchen yanga iripo. Alright. Apa pane bedroom iripo. Okay. Ndakazondowakiridzwa kuti ndimbone pekugara. Saka anga ari ma kitchen yenyu kitchen 3 bedroom 1. Alright. Musha wakapwanya musha wangu uno ndakarwadziwa maningi. Muswero pakauya polisi yakambotanga nekumusoro kune hama dzangu dziri musoro. Vachinobva vakapfura panapa vachiti bvisa zvinhu mudzimba. Tikati pamwe kutamba ndindoti pamwe aticheta zvekuona tizoona wadzika apo ndazoenda kubatsirana kune hama dzangu dziri musoro kuti tikwanise kubudisa zvimwe zvinhu zvatakakwanisa kubudisa. Asi zvimwe zvacho hatinazokwanisa kuzvibudisa pange pressure yanga yapo ngekuti polisi yanga iripo. Mwachiti doti tito zvekuti titore mavhidhiyo achiramba. Saka takazotokwanisa kubudisa zvishoma tichindouya nevamwe tichibatsirana tikwanisa kubudisa zvinhu zvateta takwanisawo. So takaita kusvika wazosvika panapo. Wasvika panapo vakandoti tibudisa zvinhu mudzimba. Takabudisa zvishoma. Zvimwe zvacho hazvinazokwanisa kubuda. Tikabudisa zvinhu wakandotanga wandodhirisa dzimba musha ukaparara. Ukatungidza moto. Wana waiwapo nemadzimai anga aripo. Wakashushikana zvakanyanya. Iri ndo zvakaita kurarama iri munyika izvi. Vanhu wakashushikana, mhuri ikabatikana zvakanyanya. Svika takazondowakiridzawo nekuti kandogarawo mudzimba dziri apa idzi. Nhasi ndo matindori zvakatotomera. Isusu kugara kwatakaita panapa takagadzika zviri pamutemo. Tikaenda kwaishe tikapiwa tsamba zvese tikauya. Patichineso ndechekuti ishe akabva atipandukira. Atipandukira abva ati isusu imimi chibvai dzokai kwamakabva. Isusu tikati isusu kutouyawo muno totozvitsvakirawo misha yedu pekuita sei pekugara. Ngekuti kutobvawo tati tutobvawo pana baba. Ndochiziti ndasvika pamusha pangu ndochizi chidzoka futi kuna baba zvingaita ere mhuri ndinayo. Wana waripo mosi wana 12 wakadzinda ne3. Saka inini wabva wati kwazi pane munhu akaisa roji. Tikati aiwa zveroji tikati aiwa tatakawanda. Tikati zveroji hazvirambiki. Isusu takaiswa zviri pamutemo tofanira kubviswa futi zviri pamutemo. Hatina kupokana nawo. Kana nanhasi izvo zvakachimiro chindoripo tundomira futi kuti tundomira kuti zvinhu zvifambe ngepamutemo chaipo. Hatisi kuramba kubva tokombanzerwa zvinhu zvedu togadzikwa kuti pangidza pekuti tiende kusvika kuti wakira dzimba dzedu togara zvakanaka. Hatina problem nazvo. Hazvisi pamutemo. Alright, vakambokupa ere warning? Tinoziva kuti kana musha usati wapwanya unombonatso kupuwa warning musacho kuti shamwari musi wa7 tichazokuuyawo tichibvisa. Kuitira kuti kana une tunhu twako twakuda unatsorongedza zvakanaka. Pakamboitwa izvo kana pakazongoya wakabata maki. Warning yakaya wakamboita. Wakamboya kairiro wachimboti pangidza mapepasi awo. Kana wachida kuti wawake roji yawo taisiro yangu hazvina kushata. Vanotipangidza pekuti tidini toenda tosvika togara zvakanaka. Siku wakakonda ndaita musha wangu zviri pamutemo. Wondikombanzita zvinhu zvangu. Simba rangu randakasenza wondondibasira futi naro wachindipangidza pekuenda kuti no shamwari panapa panzvimbo yawagara yekanzuru yehurumende handisi kupokana nazvo. Mhuri yenyu yakakura sei? Panapa inini nemadzimai 2. Alright. Nemadzimai 2. Wana ndine 10 wana waripo. Zvizvo mwacho wambori hakuridhi. Saka zvakazonzi tomboti wada kukombanzita munoisa mari iri compensation. Inini zvandakasenza panapa zvitondirwadza ngekuti mari ndikakwanisa kutaura panapa isikubva 100,000 pamwe. Almost kutomborefura kuti pamwe zvingandibatsira. Ini zvekuti roji handitombona kana basa nazvo. Alright. Neroji chaiyo handitombodi kuti ndigare padhuze naye. Mhuri yendinayo handitombodi ndigare padhuze neroji. Ndinokukwazisa nemufaro vari kutiona pose paFacebook, painternet, pese paYouTube, paTwitter. 3 weeks ago ndakabudisa nyaya paplatform yedu. You can check on our playlist. Yanga ine title kuti pane mamhuri dzinosvika 16 dzakasvika pakupisirwa. It was the title. Misha vari kugara kunzvimbo yaMuparutsa. But zuva ranhasi ndine mukuru wandinawo panapa vanonzi Mr. Saurove vachazozviintrodusa. Ndo mumwe wevainongedzerwa kunzi havanga varipo kana kuti vane chekuita nekuti misha yedu tibviswe pano.
zvinenge zviri zvinhu zvakakosha kuti tinzwe mativi ose. Makadini henyu baba? Ndinofara ngoma oleni. Handiti ndinovimba makachengetwa. Kuri sei kuno kwaona? No kuno kuri right. Waona. Tine businessman. What do you specialize? No, not inini ndiri kumirira company yedu yePalm Inn. Okay. All right. Ndinenge ndiri panapa rana project yacho. Okay. All right. Palm Inn yakatanga rini uye ino specialize nichi? Yakatanga inoite zvema lodges, outdoor facilities nema conferencing. Okay. All right. Saka iri under hospitality ndazvo. Ndizvo. All right. Okay, nenzvimbo ndinoona kuti kanzvimbo kanaka kanzvimbo kekuti vanobva kudzimwe nyika kazhinji vanenge vachizobuda kunana abva for you. Right. Saka imimi chii chakazoita kuti mudewo kanzvimbo kanaka? Nzvimbo ino takaiona iri kuto site yacho takaisa pagomo pamusoro pezvo pedyo. Unlike unga muri kuenda kukatiro muchiende kunana kune kumwe kure kumusoro kwe NRE kune zvimwe zvima lodging facilities nana mutarazi. Isusu takangotoona zvipari panapa service center. Saka vanhu vanongofamba about 10 minutes drive vanhu vanonga vasvika. Ndo saka takada izvozvo. Nyaya chaiyo yanatsondiunza panapa inyaya yekuti tine mhuri 16, vanozviti mhuri 16, but the number of families I'm not quite aware. Vanoti takazosvika panzvimbo yekuti panguva yekuti takabviswa zvipisirwa musha, kukanywa musha, takasvikawo paground ndikaona kuti for sure panga paine misha yanga iripo. But misha iyoyo yakazobviswa. Handizivi kuti takazosvika sei panzvimbo ipapa kuti panoita makakatanwa ePalm Estate nemhuri idzodzi dzepamuparutsa idzi. Alright, takasvika ipapa nekuti muna 2018 mukuru wecompany iyo ma-co-directors acho anova Miss Nyashega waka-identify site iyoyo pasati patane munhu pangori sango. Then wabva waenda kuna headman na village head akati ndinoda kuti ndoda kuisawo lodge yangu pa ndaiona kuti inzvimbo yakadini yakanaka. Saka after izvozvo headman na village head akawapa matsamba acho atoripo anosapota izvozvo. Then tikanga takuda kuzoita mafacilities yayo takabva tati from headman takabva taenda council ndokubva tapepa that proposal. Then adaro wemutasa Roads Council wakauya wakaita consultation nevanhu vese vanga varipo baba. Then pambane vanhu 4 vakanzi vanhu imimi 4 panapa pasiri haina kuallocate settlement panzvimbo ino ngeresort. Saka vakataurirwa izvozvo. Vataurirwa izvozvo zvinonga that was in 2020 so 3 October. Zvitori ndinaro full document racho riri council. Right. From there council yakabva yatanga kuti chidini chitenga nzvimbo iyoyo. Then in the process yekutotenga nzvimbo yacho kutsvaka ma resources ekuitenga nofunga iwo wakangoramba chingodini nofunga they were ill advised handizivi kuti wakama-advise nofunga pane umwe mushinda akazotosungwa iye muchinda yena waya-advise kuti arambe muchigara so that mukanga mozobviswa panapa mupuwe compensation. But council yanga yakataura kudhara and isusu takazotanga kupuwe offer letter tobva tatanga kutodevelopa. Alright, mutori ne offer letter? Right, inobva iripo offer letter. Tobva tatanga kudini kutodevelopa nzvimbo iyoyo. Then from there manje iwo wakabva andise kuma-lawyers. Nofunga lawyers acho atoripo akatanga acho. Anditi ma-lawyers ini ndakabva taendawo kucourt. Pakutanga akapuwa interdict yekuzi musasarima pano, nzvimbo ino haisiri yenyu. Nehurumende MRDC nzvimbo ino haisiri yenyu. Then interdict iyonayo vakangoignore varamba vachingorima. Then takabva tazi escalator kubva ipapo tobva taenda futi kudare tobva tati tiri kutodawo eviction order. Interdict iyona vakamboenda futi kuhigh court after judgment yechi magistrate yekuti no you are interdicted kuti mudini murima ipapo. Then vakaenda kuhigh court of course vakadyiwa ngekuti marecords acho aripo ekuhigh court. Then tobva tazo apply for ejectment and
eviction we were granted. All right. That was in 2022 yakagrandwa ipapo. Then from there waingoramba chingozodai messenger of court ndio akazondodelay akatano regai timbomira. That was towards 2023. Ndasa regai timbomira tisadi sanyanya kuite zvinhu zvinozobudise mai zvinozonyanya kundonetsa mupress. Regai vanhu vakaregister kuti vavote zvakadai zvimbodini zvimboita settle down. Saka zvinhu zvakadini zvakaite zvakadaro izvo. Saka kusvika wakaevictwa musi wa should be 15 or 13 October 2023 wakaevictwa ne-messenger of court. Okay, ipapa pandoda kuti because ndo pakazoita yatinoti the bone of contention kana kuti because imimi ndakaongorora kuti zvakaitika kuti dai zvisiri pamutemo dzingadai tisikutaura zuva Yeah, zvirova kuti vakaita zvekuevict havasiri imimi. Right. Message of court. The messenger of court. Right. Ndati pazame kuchezva nekuti muZimbabwe ukatouya pamba pemunhu kapwanya kana pave malicious damage mutemo yacho inotanga kuuya yakaungana. Alright, but izvozvo tozoti zvakaitika, but sevanhu mukugarisana ivo vanotiwo isusu takaendawo kuna Ishe tikati uyu vatori madocuments anotusapota kuti shuwa ane zvidhindi. Chii chakaitika kuti mimi mune mini enyu ari kuzvidhi ivo vaitowo avo ari kuzvidhi? No, zvakaitika ndozvendati Ishe aya anga aina advisor wavo. Alright. Advisor iyeyo ndo ndinofunga kuti akadini aya mislead. Okay. Aya wrong information. Probably waya accessa zvitendo zva Ishe zva headman. Alright. Saka ipapo manje from there ndo beta iyo akazosungwa in fact. Okay. Akatoite community service murume wacho iye. Saka iyo ndo paarongorora kuti anozizwa pane chitindo chenyu asi ndo explanation itakazongodini itakazongopawo and ndo explanation iri pamutemo kuti makapuhwa nemunhu C and moreover council ikanga yataura kuti ndizvo zvakadai ngekuti council iri pamusoro pemadzishe council iri pamusoro pemadzisabhuku ikanga yataura kuti apa paroda kuti zvakati ndizvo zvinonga zvadii. Saka isusu ndo saka tiri kupa developer nekuti tiri kuzviita pamutemo kuti iwo akapuhwawo tsamba well zvingangodaro asi isusu tsamba yatakunyanya isusu Ishato rino affidavit yaakazotonyora kuti arume wakati havasiri zviri pamutemo wakauya zvisi pamutemo munhu wakapa advice kwavari wakanga ari kutondibirawo. Saka ndiye umweni munhu wacho iye akazodini anonga akaarasisa. Then kwakuzongouya kuno vanhu anokwanisawo kunga ichingotaurawo maadvice ekuti zvinhu zviri panapa zvinokwanisa kunga zvichiitawo zvine vanhu vane politics, kuna vanhu vandoriwo masympathizers vasingazivi kuti background yezvinhu zvisvike pakadai yadi anongokupaiwo side restory yawo, but isusuwo ndo side restory yedu kuti zvetiri kuita izvi zviri pamutemo. Takaita zvese pamutemo. Saka ndo nyaya iripo. Pane vamwe vataitawo mainterview tichitaura navo vachiti mumi munotouya mototidzinga matemo nemabhemba chichi ma-allegations then chitira kuti imimi ndizvi exonerate from such accusations because these are serious accusations. Not no kungotaura of course isusu tichiendeko of course tinokwanisa kunga tine mabhemba edu, tine matemo edu, tine mapadza, tine mapiki ekunoita basa especially kana tichiti zvemvura kana tichiti tiri kuclip tiri kuise mapicks. Pasango dzimwe dzenguva and mwacho mwakasimwawo zvimwe zvinhu zvakangosima zvinozongopota zvakuti apa pane mubanana but because tode kuisapo peg redu pane structure tode kuisa ipapo zvinozongoma zvakuti zvakutema. Takaenda futi kucourt ambotipa that MTP malicious damage to property vakachikwa futi ungoti hazvo kota kuti azano apasisiri penyu mukaona zvinhu mapatengeswa nzvimbo yatengeswa sezvo yakaitwa newaridziwe anomanage temo iyi anomanage malens ndiyo council apasisiri penyu
Ndosaka from there nofunga 2 weeks down the line ndopa akazoekwa murimi ndandotobva kucourt muna September futi akambozora akatosungwa akabhadhariswe fine kuti muchiuramba muchidini I've got my court outcomes acho we can avail them to you zviripo saka izvezvo ndio zvingoripo ndozvitakangomirire kuti kana pazoti pane court outcome kana tazoizwa turned down necourt ngekuti iwo akamboendesawo futi nyaya yawo ku high court but pari zvino handisi kuziva zvangu kuti iri sei but isusu kana whilst ichiri high court kuHarare tinonga tichingoshandise court outcome yatakapiwa yacho iripo ndoyo iri kushanda up until tazozwa kuti pane imwe decision iri yataurwa nemacourts Paul Mr. Mune musingafani kubatsirwa tikupai nguva yekukohwa yakadai yekukohwawo zvinhu zvenyu muunganidzawo mari periods just out of humanity. Right, ndizvo zvano mutaure zvakanaka Mukoma Anderson. Takazviita zvinhu izvi zvakatanga 2021. Alright. Saka from 4 years. Pane 4 years. Tichapa that grace period. And isusu dai kuti waibva panzvimbo iyoyo. Mabhanana awo anoya achipupura. Okay. Miti yawo inonga isiri panzvimbo ine building vanoya vachitora. Alright. Vakangobva vodzoka nekuti ivo vanhu vanototi vanobve kwana bu. It's unfortunate vamwe vacho vanonga vakanyanya kuzara mapostori. Vanoti mazwire ndakaita kuti vanogona kuroora mukadzi wechidiki ndoitama naye apa. Vamwe vacho then inonga ane misha dzavo dzavanhu anadzo kuenda anako nekuti they originated from somewhere ichiuya kusettle ipapa and iwo zvekuti tiwirirane chaicho zvaano tinogona kuwirirana iwo akangobvawo anouya achibenefit kana dai kuti unouya achimborima achibva ari kumba kwake achibva ari kumba kwake unomborima tinomubvumidza kuti ano zvawakarima izvi zvodai apa usarima saka izvozvo kuzoti apa usarima ichi usaisa apo haadi kuzviteerera izvozvo saka ndo panouya futi kwakadzana kacho but otherwise vachingogara and since 2021 itori mhosva yekuti inonga iri contempt of course achiri kungogara and nyaya dzavo dzimwe dziri kumapurisa dziri kumapurisa kuti contempt of court the court are waiting ndauya explain chitaura kuti sei muchingogara ipapo and ininiwo zvazvo kuti inini handina capacity yekuti no endai kulendi yakati asi kungotaura kuti chidzokerai wakati wakabva uchiuya uri kusvika pana ndozvo ndinogona kungotaura chete and ndo zvaakataurwawo nemadzisabhuku nevamwe vanobatsira vamwe vepati ndo zvakataurirwa izvizvo vanhu hatinokama nawo tinotozwana nawo zvakunzongoto hazvo anozongoti ano watiti zvakati munhu unonga angori noshuma. Alright. I think intense courage. Alright, mukoma wangu pane vanga vachinongedzera kuti maitovepo paipwanywa dzimba dzevanhu. Kungovenga. Hamune because I'm not a messenger of God. Ndiputse dzimba dzevanhu. Hamuputsi dzimba dzevanhu, hamusi messenger of God. Tekutarisira kwenyu ndaona kuti mati ndo pari kutanga kupokowa kwaloji. Chikuda kusvika kupi loji? Ndifunga kwekupedzisira chaiwo. Kwekupedzisira kana mambokwira. Ndambokwira. Iyo yamatoona kutanga jurawo irapo kumapinda. Alright. Ndo the first one. Mama. Ijurawo kana kuti mato chidziro chiloji? Irori jurawo. Ndo paichatangira. Jurawo ndire boom gate. Alright. Boundary kubva uko. Zvakakodzera kuti loji iswe panapa vanhu vachipwanyiwa dzimba. Ibaba ndikanyapa boys handisi mutemo. Boys vakaitwa nemutemo. Loji ino ichabenefita community here kana kuti? Inofanira kutobenefita community boys nchaya munzvimbo. Community yamutaura ike. Iwanewo wakatobva wasvika kuzogara ndo zvinoita law izvozvo. Mutemo. Ndo petata kuti pacompensation apa ka hatina kumboramba but ndo petakati imimi vachi kungobenefita since 2021 handi murubawana 4 years wachingotora zvinhu zvavo vachirima. Saka hamutovarambidzi kukohwa, hamutovarambidzi kana excuse me kukohwa akanga arima achirambidzi
Dano shiko hapo wangoti wapo vari. Unless paini chendoda kuita ipapo. Alright. Ndine ndo pena kuti wechiri mamanje dai kuti wechida uri maundi totaura tese. Apa uri funga kuita sei? Pane chi totaurirana. Saka izvezvo zvino azvisi kudini. Azvisi kuitwa ba. Angoti ano wakasvika tiri pano. Saka izvezvo manje azvinyatsi ku kuzoba picture yakanaka ba. Nini ndiri munhu ndiri mushandi wekambani. Muri mushandi mimamno. Ndonga pakati pa plan ngaite zvakati. Alright. What's the end game? Nyaya because imimi kana mati munovabvumira kana nekurima nekukohwa. Isusu matourists tabva kuisland tiri kuuya kunzvimbo. Zvinozobalansa here? Because agriculture zvinozodyidzana here? Ayo. Petani tiri kuti kurima ka. Pane a certain period pangori ne cut of time. Okay. Yekuti when taisa zvinhu zvadu zvese. Mwachotokuise maloni, mwachotokuise landscaping. Zvese izvezvo. Tanga chitaura kuti apa. Ndozvitanda tiri kuti ndo process yacho tiri kuita kuti no chisiyai. Sikuti kuti chisiyai apa pasarima ba. Toda kuenda excavator yekulevura apa. Apa chiitai zvakati tichingodini? Alright. Tichingodaro. But otherwise tikanga takuti pa fully function. No tinenge tisingachazobvumiri ba. Unless akanga achitoshanda wapo. Project icha benefita chiko Wonderful. Project ino benefita kuti izvozvi takadhonza mvura pamparutsa right now ane mvura pachikoro. Project ichade kuende pa primary, ichade kuti ma villages ese angori surrounding akangoungana majojo tenga tinaisira mvura kuti mvura itakayitora from Nyamombe. Okay. Ndo kwari kuti vanhu vari kuti izvi mvura iriko vakangoita matanks awo vano benefita village ino dzino benefita kana kutosvika ku iri dotozosvika kumasimi ikoko kunyeri kune ma settlement ariko koko even pa Muzvare chazoona dai pakangoiswe ka reserve ngekuti mvura inobva ikoko ichibva pagomo ipapo inoende mutengi momo vanhu vari surrounding otodini ototorera from that tank. Okay. Izvi they are benefiting. Secondary yanga isina yakatsa kuita migodhi ndofunga 2 or 3 asi aina kubuda mvura but izvi zvari kushandisa mvura inobve takatepa nePalm Inn. Ma villages acho arimo mwana Dumbura nemwana Patima Tegwe ne primary ne secondary yeMparutsa. They are benefiting. Ndofunga primary ndoko isati yasvika zvazvo but secondary yatapo akuto benefit. Alright. Saka tichitarisa pakuti imaka pa 4 years komba ndo inganga chitoti ndo compensation. Not necessarily that. But compensation haisaifana kubva pandiri. Munoona inini it's like munhu warore mudzimai wakambo munhu. Wakapuwa inini ndakazoita zviri official problem. Izvo nguva kuti wakambogarawo naye kana makambotizisana naye. Awozoti ndakamutengere bhutsu, chindipe bhutsu dzangu handisiri ndinodini. Problem unotoende kuna baba wake. Munhu kuti iwe wakanditengesere wakandipe mudzimai wako wadini mudzimai wangu uya wakuende kuno umwe munhu. Saka zvakadaro zvikanyatso kugadzirwawo futi kana ichikwanisa kuenda kukoti ngoti tikadondowira tiri dzenguva tinozonga zvise zvikanyatso kungoitwawo zviri illegal. Unofanira kuakompensate ne reason behind. Alright. Unofanira kukompensate because of ABC. Tinonga takudini tichichizoona ipapa kuti alright ndozvo zviri kuita. Alright, handichipesa hangu ndichangorova mubvunzo muiri. Imi mahonde meso sei makazosarudza ipapa hakuna kumwe here? Vakataura vakati hakuna akomana nemakuriro akaita honde. Sei vakazoti peduwo kuenda kunzvimbo ine makombo. Ende ikoko ndakaona kuti pabuilding kutorino kunotokosta chaiko chaiko. Alright. Saka ndozvati kwa isusu wai vadiwo kutsvaga kumwewo kana. Alright. No, nzvimbo iyi before waikanganisawo zvawo. Nzvimbo iyi yanga yakanaka ine miti ne everything. Zvakanaka ne scenic view kuti tinonga tichiona kuno, tichione goji, tichione kumwe eastern range makomaro. That's true. Location iripo itinoti so far is the best location yatakaona iyo. Location ne convenience yema clients edu. Ndositakaita kuti tisanyanya kuita too far. We can even walk up there
kunofambika kwese ikwepa. Sure. Saka ndositi chakanyanya kuti atisakutaendi by then isusu taifunga kuti Pfumbwe tichazodini tinokwanisa kuhanisa mvura yake iri padyo kuti ingori just below. Tichiti no zvikatadza uku Pfumbwe tinokwanisa kungoisa pump inopambe mvura yachidini ichisapo ine permanent water supply. Uyezve kugadzira road yapo yakatidhurira zvayo but zviching it was manageable pane kuti dai takaende kure kuti vanoshandawo kunoku tinonga chida kuti wangu vachingoshanda vanhu vari local vatinoziva. Ndo zvimwe kuti vachazonga vachishanda izvi zvipatonara kushanda ipapo vanhu vemulocal and tikanga takudini tichindowedzera basa redu vazhinji vanobenefit. At one time kanga kumborina vanhu vaisvika 20 achigadzira road here and the community benefited. Abiding citizens tinodini tinoita comply. But nezvinezvi mutemo wakarerekera zvawo kuna Palm Estate. Palm Inn Palm Inn is the rightful owner of it. Ndizvo zviri. Ndokutendai baba nenguva yamamunayo tichikurukura.